mufaro wangu kuva pano ndangoti tingokwazisana ndichida kuti dare nakudzwa kare, asi ndinoda kuremekedza zvakare dare rino kuna mambo vedu Tembo Mazumbakuba Mbizi. Ndoda kuvaremekedza nhasi tiri kwavo, ndichida matona tafamba nemakurukota atinawo vakagara kuruboshwe, zvichida vamwe makutiziva muchitiona vane mafoni paYouTube nyaya dzekutongwa kwamambo Dotito ndofunga kuti kudziziva muri kudziona. Saka nhasi tatiwo zvakakosha kuti tinge tiri pano tichibatsirana nyaya dzakangofanana dzatiri kutonga nedziri pano dzimwe chete dzakafanana, kuti tatarisa nenguva yezhizha nyaya dzaakuwandira kumalegi dispute kumugani, dzimwe dzacho nedzimwe dzekuroorwa kwevana vadiki dzakawanda, namakunakuna dzakangowanda dzirikungotongwa muno ndo dzimwe chete. Saka regai nguva ino kana zvavabata varume makurukota ivo vanzwawo zvepano, ndichaona chisimudza maoko vanotenderwa nekuti tiri mudare redu kuti vabatsiridzane nenyaya dzimwe dzechepano. Saka regai nemazuva mashoma iwayo ndinokutendai. Ndatenda. Aita basa mama. Kuno mambo Dotito munhu wese anopa mufungo wake. Anga auya kumane nyaya yake, tinoti kutunga nyaya tinoonera pamwe chete. Saka vanimo vanosudza maoko acho sei vachitibatsira kutunga nyaya, ndio matongira atinoita muno mabusho. Nyange mambo achizoisawo chidzidzo chawo, asi tinotunga pamwe chete nekuti mushawo somunhu mumwe chete ndiwedu tese. Ndio matongira atinoita kuno. Kusaka mauya mafuta tionerane pamwe chete mushandi wedu. Tipire nyaya yedu tinzwa pamusoro nachangano nemitowo umukati ndakwirira murume agere apa nyaya yekuti ave chikomba chemudzimai, chikomba chemudzimai, ave chikomba chemudzimai. Saka last time pakatongwa nyaya anenge yapera. Regaiditore baba nyaya itakaisira kuti makanga musina umbowa wakakwana kumukuru, makati mune munhu ane umbowa wakakwana unokwanisa kuuya izvozvo ari pere zvara munhu uyo aenda kubasa, aenda kubasa, ari kubasa, ari kushanda pamutare, asi umbowa mamusina padare rakapera rikaona kuti papasina umbowa wakakwana izvozvo amerika kuti papasina umbowa wakakwana. Nhasi pakazana kuuya aenda kwamutare sina umbowa here. Tovaisa dare muswa anowanika rimurungu ndikuda kubatsirikana here kana kusabatsirikana pai makataura kuti tine madzimai edu ndokuti mumbowo kuti wangori but madzimai avo ndakamufonera mudzimai ana kuda futi kuapi mudzimai hapo futi sekuru ano akafonera futi akuda kuuya avapo futi mudzimai wauti haana kuya. Regaidimoti isusu tinovazoti kana nyaya yakapinda kairi katatu vanhu vasingauyi inokwanisa kutongwa tozvatoziva izvi ndopuwa judgment yonakira zvake ari kuuya. Kana zvinenge zvachaitwa katika zvakati hapana kuzvipikisa ndizvozvo zvaanenge ataura, tikangoramba tingojamba tete kuti mangwana uya haana kuya amene mambo kuita sei munhu kana kaita kataurwa zvishedzwa chete Hapana umbowa. ndine kuti hatikuzive kuti claim zvavo zvakamira sei, but kana nyaya dzisina patikuuya Mwana uyu chikomba akuti chikomba chemudzimai wangu. Vanhu avaigara pamba pamwe chete, vachigara pamba pamwe chete kudaro, uyu akasendera airtime mukadzi wauyu. Uyu akuti pandaisendera airtime ndaida shamwari kana hanzvadzi yauyu ndo yandaida, saka ndaida kurongerwa nemukadzi wauyu. Saka mukadzi wauyu kuti auye ape umbowa zveshuwa ndo zvanga zviripo hapana. Mukadzi wauyu ndakaenda kunorwisa mukadzi wauyu haana kuuya futi, asi sekuru vanova vakagadzisa nyaya iyi havana kuuya kudai. Saka umbowa wese hapana. pamusoro wechangamiro hapana kurwisana kwakaitika. Mukadzi wauya haana kurwisa mudzimai wako, ndinaremekedza mudzimai wako kuti yamone zvezvakazara zvinabata kuno mushure kunge ushu pakutanga ndaifona ndakabata ari pafoni nemudzimai wangu ndonabvunza mudzimai kuti kweutaura nei nemurume wemunhu. Mukadzi akatanga kuda sei kuramba
then later on ndataura nausho murume mukadzi akazobvuma kuti ichokwadi ndaifonera nemunhu nyaya ndiri kuona mabatsirwo angaitwa mukomana anoda kubatsirwa kunzi atumirwa asekura nemadzimai ake vatumirwa mapurisa vaindonosungwa kuti vaita hozi uyu pache zvake kana mumatsanangura akamboita last time airatidza kuti mukadzi wake akatotiza pamba uye haana chaanotaura chinonzwika nemukadzi wake nenyaya kuti akabva pamba achitiza. Saka vanotoda kuti dare rino riritoenda nosunga vanhu avo ivava uye mudare mise swa next Sunday swa 8 next Sunday sujamba nyaya dzedu dzakawanza next Sunday leo pamusoro chengamira handifuni kurambira asi izvi zvibasa ndiribatata apo ndiri pabasa ike zvino pese parikuuya pandikuya kuno nenge ndiri pabasa ivabasa ndiri pabasa futi saka tikubatsira sei hatikape mhosva murume uyo tisina bo chikombo chakatarisa nemombe ina kasina ndisina upo ndogona kupa mhosva kuzenge kufona kwanenge achizoita achifonera mudzime wangu uye mamessages akabvuma paikundefona nana kutaura nachifu kutaura kuti umbowo kuti amai vakauya apa adzimai venyu nasekuru venyu ogotaura kuti zveshuwa tikuonere chikomba ichi kuti chiwane kupiwa judgment nachifu havagone chete kupiwa judgment nachifi kana pasina mawitness amakataura. Saka ivo kubasa kwako vanoziva kuti iwe wakabata chikomba kwamba kwako vanofanira kutoziva kuti vanofanira kupa mukana wekuti wakabata chikomba kusvika nyaya yako yapera. Nyangwe dai kwako uri kukoti waitokotsara kuti ndasiti kuda kukoti obva waenda kukoti nekuno zvakakufanana. Saka zvakakozvitotaura chifi kuti tida kupa munhu nouboho wake nekutadza kwake nekugona kwake toda kumuchaja mombe toda kuziva kuti womatumbu kana wazopiwawo nemamwe mazwi okuti urume uyu samutarise kuti akapusa haana kupusa akachenjera murume uyu anogona futi kuzo padare rino mhosva nekuti tinenge apiwa judgment pasina umbowo hwakakwana. Hazvireve kuti dare rino ndorokupedzisera matara ariko anogona kuenda mune rimwe dare robva ramuvhura pfungwa kuti aiwa izvo wakaitwa hazvisirizvo. Saka isusu tinofanira takataunganidza umbowo unoita kuti uyu tumupe mhosva kana ari kumwe kwaanozoda kuenda anokushaya nekuda kwokuti tinenge tine umbowo. naiwe shamani mukadzi wako unaye uyu mukadzi wakachinaye auzivi paunoziva kupedzisira mukadzi wako akanga achiripe awakabva pamba mzima wako chinaye kutaura zvakasimba chakonzeresa ndiani uyu anobuda mudara nemhosva toda kuumbowo hwakakwana hwekuti umubate nawo mhosva naye nokuti imba yaparara asi unoda umbowo hwaita se hwakakwana mhosva naye kana ukasauya iwe mburisa kuti nyaya indiani inonosevha mukadzi wauyu kwaari ari kupi saka tomusevha pari toda kuti uone nyaya yedu mafambiro ayo kuti tomusevha kupi inomira uyu ndembudzi mukadzi anokupa musewanika munhu tomusevha kupi naishama shamani mukadzi hauna kumutora musango ukaroora ikoko kwate zvanhu hakuna munhu anotiza achienda musango munhu anotiza achidzokera kuchakurowane kubaba wake iwe wakaenda here kwate zvanhu kuti adzimai angu handisi kuvaona chinovauya wakasvika kunovaudza hazvina basa kuti bulawayi kunorohwa mukadzi asi kana paita dambudziko unototeera munhuka dzidzoke kumashure mukadzi wakuzoti atize chii chachaiti mukadzi takabva takanogera mumba kuvabereki vangu tanogera mumba kuvabereki mukadzi kumba kwakakafunction kwairwa munyina wake
saka ndingakuda sei ndanokukurwa nomumina wangu tobva taenda tese kuwairwa nomumina wacho pakudzoka ndakadzoka mumandandeti vabereki vemukadzi amai vemukadzi vatanzi mukadzi ngasara chimbotaura naye saka mukadzi pakasara anazombodzokera futi kuno akatonzi akwira mota akuya koko haana kusvika idei zorimwe chete ndopakazwa pafonini zvake sei ari kuuya haana kuzoona akatonzi akwira motikari ikuya kushamba kusvika izvezvo pachine mwedzi nemadei akakumbira kuti mukadzi ashaenda vabereki vemudzimai chiziva kuti mukadzi kwavo ziva chivanhu chedu chinoti ndakuda mudzimai wangu unotumira nhunu mudzimai wangu uyo mukabvokumbira mazuva ndakuda mudzimai wangu vandirozvo nokuti izvozvo rikatikusoda nosevha iwo uchahuzekake isi uzoti akasara uchiba kana akuda unosevha wakakumbirwa mukadzi ndowaanosechi samona handirozve zvino makati mamusi kuziva saka imi munomanja tona shandimaaamusisa naisizonaimasisa tositosevha kuya samona paatezvara saka toshiba basira murumoni seva samoni paatezvara apa pane nyaya kasi achatoti iwewe ichikomba mukadzi wani wakavaya kudai nokuti atotisa kudai haasi kuwanika dhamizi pane nyaya tokuona imuswa ichi kusauya kwako kana kuwe kuda kuti isi mukadzi wako isu tatoona kuti nyaya iripa achiuza kuzoti digiri yekudana naye kwakundotanga here kana kuti vakanga vaapakati nokuti paari akakutasara nemombe dzake dzaanadzo ende haana kupusaka kuti kutoona zvaro kuti tautoti haa mamba tinokubata tosanganiswa 8 ende akuona tosanganiswa 8 tochibveta basa revanhu Baba,